Ini zvangu seni zvakaipa kuti ndanditori nemurume tobvatasiyana nemurume saka ndinondosvikarira ndega. Saka basa chairo kuti ndiwane mari handina. Saka ndikutotarisira kuti kana ndikawanawo kubatsirikana ndikawana mari yestart ndinokwanisa kuita sei kurarama zvakanaka ndichizviitira mabasa emaoko. Nokuti izvi zvesex worker izvi hazvisi kubhadhara. Zvemumba zvinonetsa because zvinonetsa. Tsanangura ipapo pakunetsa kwacho. Basa remumba rinonetsa vazhinji vacho havabhadhari. Vazhinji vacho havabhadhari, unogona kushanda 4-5 months usina kupiwa mari. Apa une vana vadaenda kuchikoro vada kudya. Wopedza mwedzi yakawanda uchishandira munhu for free. Saka wazongonako kuti pamwe ndikadai tikoona kana dhora but still hapana. Saka chatinonyanyochema nacho isusu kunoku tikuchema kuti detawana mari yestart toita mabusiness kana unohodha kuti tibatsirikane. Otherwise zvese izvi tinokwanisa kuita sei kusiyana nazvo. Munozvishandira ukahodha huku ukahodha kana hembe tinokwanisa kuita sei kusimuka. Kana yechikwereti zvaye mari yekuti totaurira kuti munenge muchibhadhara sei. Mari yechikwereti kana kupuwa mari yechikwereti ungobatsirikana nemari ungonza mosiya madetails yenyu. Pamari atakupai 200 ine 20% kandoti 2 months kana 3 months mopota yenyu muchibhadhara hafu. Tinowana kuchengeta mhuri dzedu zvakanaka zvisina kana dambudziko zvisingatiise panjodzi. Nokuti izvi zvinotiisa panjodzi zisingaiti. Asi kuti sorry, start message. Ndikazoyamanira ndisangana nemeri. Kana ndiwiseni hangu handite sinzi murume wangu afaka ndaingoita zvekutengesa ndo zvandaikwanisa kuchengeta nazvo mhuri. Asi nenyaya yekuti ndakazosvika pakushandisa mari yachona yese especially necovid paikatanga. Saka iko zvino zvapana kuti ndichiwana kuti start yekuti ndidzokere kubhodha kandi wanochengeta mhuri hapana. Saka wangorarama zvongokiya kuti wawana 5 bondi 50 bondi ungoto ameno chero ndawana ubikira wana kana ndawana ukangira wana mapututu aende kuchikoro ndo mararamiro achona atendiita. Saka asipane imwe mafoni ndikazofonera kuti ndichida kuti ndiuye kumba kana ndine gonyeti rangu amuye ndakupai mari yestart. Aiwa izvozvo mukandiona munofanira kundikona patime munofanira kutaura neni monibvunza kuti kona wako wakuitei. Wozisi dambudziko redu zvikuru sei zvatinyanyochemera tikuda rubatsiro. Kana tabatsiro yedu hatinei nokuti tiri kupiwa zvokupiwa zvemahara. Even tikapiwa mari yechikwereti yachona tonzi mobhadhara sei zvatonzi vamwe anokwanisa kubatsirwa wayo kuti mopota muchibhadhara mari yenyu painterest yenyu mwedzi yedu toda 6 months here paperiod yekubhadhara chikwereti. Izvozvo zvikuru sei ndo zvatirinyanya kuchema nazvo vasikana vose vari panapa. Titori panguva yakaoma. Mambotsanangura muchiti mune vana vacho vanenge vati kurei vanoziva here kuti mama ndo basa ravanoita? Sevangu inini hapana kana mumwe chete anoziva kuti ndo zvavanoita. Vanotongoziva kuti mama nhasi tiri kutakura kuchikoro, mama school fees tiri kudzingwa, tanzi mangwana tiri kudzingwa. Mama zvati havatozivi kuti mama anobuda kana vanoita sei. Pamunobuda vanenge vachiti mama vari kuenda kupi manhero ese? Havatozivi bose vanenge vaine rumu yavo inde ndiri mangu. Saka havana kana chokuziva kana kuziva kuti mama wabuda kana vazofamba sei zvafamba sei havana chavanoziva. Hakuna maclients vanouya kumbai? Aiwa pamba hatizoda vose pane vana ndo disturb vana. Vose vana vakazoona kuti nhasi ndaunza John pamba mangwana pana Peter pano ndenda kutokanganisa kuti muri pamba. Mambotaura imimi kuti makutambira yatinoti barter trade chibage kana huku kana chii. Pamunombochaja mari paipe iri mari andimunoti round $5 is equivalent to 1 round. Saka bage trade chibage iri equivalent to round. Hapana, bagi trade bagi zvino zvamwaita 3 years kana 4. Ukatoona ari kutaura zve5 anenge achitorema. Okay. So bage 1 round. Interview vari kuserukwa. Mari hakuna mari. Mari hakuna turikutotambura zvisingaite zvokutoti unenge uchiedza kuti kudai ndawana zvokuti ndowana kana rubatsiro kana rwemari
kuti for start business kana tawana hedu mari totosiyana nezvatiri kuita izvi togoseta nezvekuita zvekuita but apa takaomerwa ningo uchingoti uri kuzviita hako but hazvina zvazviri kubatsira kana mhuri dzenyu dzichingotambura muzimba mari munochaja mari hapana kana munhu wana watomuti ndoda $5 anotokutaurira kuti handina saka muzosvika pakutambira mari hapana kana dhora kuti unongowana waunotenga mavheji nematomatoes ungoti nhasi vana vangu vanowana kuita sei kurarama bhozi seni hangu ndine vana 3 saizvozvi this year ndine form 4 anenge atoda registration ndine grade 7 negrade 1 saka zvinenge zvakatooma kondikayo nechibage changu ndochatotokugamuchira bhozi hatina start hatina chokuita ka ndomba tiutorarama tendichitongoti mazviita totongoombera kuti mazviita tatowanawo unogaisa hedu kana watisirawo nebhagidre nedhora rekuchigara pane zvamanchida kutaura mati handa ndichitaura hangu pakuti vazhinji vachiona mwana anogona ngosiya kuti ndiri kudzoka ndingatori nechibage toti aiwa atori right bcause anenge ati ndiri kudzoka anenge aita sei kana kurai andi achitonyepa adzoke atobuda zvatovharana kumunoita musati mobhadharana motanga mabhadhagorare kana kuti mokwanisa kutenderana kuti kuti ndinokupa kana tapedza but muchizivana zvenyu pamene client yenyu yamunoziva kuti unoziva kashoma kuwana client yekuziva weziva umwe anongouyawo zvokuti masangano kwataita